Hallelujah. Just you can kindly take your seats. Hallelujah. You can kindly take your seats as we are about to preach or to bask in today's word. Are we together? Or to banquet in today's feast. Are we together? Your soul and your spirit, they feed on words. Your body needs food, but your soul and your spirit, they need words. Are we together? That's why if you receive bad news, immediately unongo guta wegaso. Hallelujah. Kune wakamborambwa hallelujah. Amen. Hehe. Munaka kutumira message itani chakuda kunyange wangu wakaisa pizza pamberi inongonzwa mweya kupera nekuguta so. Hallelujah. Why? A clear sign that your soul and your spirit, they feed on words. Are we together? Even the body cannot do anything. So that's why I'm saying we are about to bask upon or to banquet upon God's word, because it is God's word that revives our spirit and our soul. Hallelujah. Yeah, so today's message ndakaipa a title ekuti padopa lot, coming from the sermon that I once preached. Are we together? But I thought it wise to complete or to speak about a lot in totality. Zvese zvakaitika panguva ya Lot in reference of what is happening in our modern day. So what I will do is I will do a rebut. I will just go and touch certain areas that we touched some few weeks ago, with the intention that if you were not there, maybe you also come into the context of our preaching, so that you won't be you won't miss certain aspects of what we were teaching. Second, if you are to look at the time of Noah and the time of Lot, let's open our Bibles to the book of Luke. Luke chapter 17, the verse of 26 to the verse of 30. We are going to start there as the basis of our sermon. Luke chapter 17, the verse of 26 to 30. The book of Luke chapter 17, from verses of 26 to 30. Yes. And it reads, "And as it was in the days of Noah." As it was in the days or in the time of Noah. Yes. "So shall it be also in the days of the Son of Man." So when the Son of Man is about to be revealed, it shall be like so. Continue. "They did eat, they drank, they married wives, they were given in marriage until the day that Noah entered into the ark." They were eating, they were drinking, they were given unto marriage up until the day that Noah entered into the ark. Are we together? Continue. "And the flood came and destroyed them all." So they were busy giving each other unto marriages, being given unto marriage. Then, and they were eating and drinking. Then up until Noah entered the ark. This scripture, if you are not careful, you think eating and drinking is bad. Being given unto marriage is bad. Are we together? If you are not careful with scripture, you will think that celibacy is what God is preaching. Or kurarama usina kurorwa. No, there is a deeper revelation to this. Why these people who were eating and drinking and being given unto marriage were left when Noah, or when the flood came, Noah was taken. Are we together? Continue. "And the flood came and destroyed them all. Likewise, also as it was in the days of Lot." The same way it was in the days of Lot. So the days of Noah, what happened in the time zone or in the time space or in the season of Noah is the same thing that is also happening in the time of Lot. Zvakaitika nguva ya Noah ndo zvakangofanana nezvakaitika nguva ya Lot. Chii chakaitika munguva ya Lot? "They did eat, they drank, vakamwa futi nekumwa nekupanana nekuwanana." Continue. they bought, they sold, Vakatenga vakatengesa. Yes. they planted, they builded." Verse 29, "But the same day that Lot went out of Sodom, it rained fire and brimstone from heaven." Pakangobuda Lot kubva muSodoma kwakabva kwanaya moto.
Pakasimuka Noah achipinda muchikepe kwakabva kwanaya mvura. Do you see the similarity? So ndosaka Bible rikuti zvazvaive munguva ya Noah nezvazvaive munguva ya Lot. Kana Jesu akuuya ndozvamuchatanga kuona. Zvichikuti imbo vachingobva vanhu ivavo kune zvichaitika panyika. Zvirikubatika lesvi. Continue reading a little bit. It rained fire and brimstone from heaven and destroyed them all. Verse 30. Even thus shall it be in the day when the Son of Man is revealed. When he's about to be revealed. Are we together? Mind and mark words when you are reading the Bible. Revelation. Are we together? Pane vakamboitwa yaya kunzi murora tauya naye wakafukidzwa kumeso. Munaiziya? Auzvarirwe musi uyoyo hauna kuti wakazvarwa wobva warorwa. Unenge wakazvarwa kudhara wobva. Saka paunenge uchiendwa newe paipai hapana anenge achikuziva. Vachazorivhila kuti chitikidhima chauya nemwana wedu ndeichi. Haleluya. Asi unoenda wakaita sei? You are a mystery unto them. Saka vamwe vanenge vachitonzi bvisai mari haasati akuvhurwa ndizvo. Vese vachikanda mari muroora achitsika-tsika. Papaye revelation yeyovha yarivhilwa. Vanofara ndevanofara. Vanotanga kutaura votanga kutaura. Are we together? Hallelujah. So that is an example of what we call revealing. Are we together? It's something that is being hidden. But there come a time whereby it becomes open to everybody. Ndozviri kunzi neBhayibheri naLuku. Panguva yacho kana Jesu akuya, when he is about to be revealed, meaning kuti azvarwa kudhara, but pane chakamufukidzira chatisiri kuona. Pane paachazovhurwa mona ndozvazvichaita semakore aNoah nenguva yaLot. Zvakaitika ipapo ndozvichadzokorodzeka futi. Tiritesere. So one thing that I want you to understand is this. The greatest enemy of men is time. Hey, time yakaoma. Time tells you kuti wachembera. Time tells you kuti you won't achieve anything. You missed your time. Are we together? Time preaches to men more than anything else. Zvatinoparidza zvinotadza kuteererwa nekuda kwenguva zvayaita muupenyu hwemunhu. Tiritesere. Genesis chapter 18. Mwari ndokudzika. And today, since for the context of this message, kutheology kune zvinhu 2 zvinotaurwa. Ndikudzidzisei maybe you might know it or it might be new to you. Pane chinonzi theophany kutheology. Nechinonzi Christophany kutheology. Theophany zvinoreva Mwari ari kuappear ku Old Testament. Ari Mwari mbune. Tiritesere. Exodus chapter 3. Moses aona chikwenzi chiri kubvira. Are we together? Ndi Mwari vaappear kwaari as a theophany. Theo means God. Are we together? Phany means appearance. Saka ku Old Testament kune nguva yekuti Mwari iwo sababa vaiappear. Ndo inonzi a theophany, meaning God appearing himself. Are we together? Kozoita nguva yekuti Mwari vanga vasingaappear in the form of evil. Vaiappear ari Jesu ku Old Testament ikoko. Ndiyo inonzi Christophany. Hallelujah. Why am I saying this? Because Genesis chapter 18 takanzwa kuti Mwari vakadya sadza. Asi Bible rinodedzera kuti no man can see God and live. Aonoti scripture yapesana. Zvinonzi hakuna anoona Mwari akararama. But Genesis chapter 18 tinonzwa kuti Mwari vakaonekwa vari pamamri vari pasi pemuti. Hallelujah. Ndokutodedzwa naAbrahama kuti pindai pano mudye. Mwari ndokuya ndokugeza tsoka vanga vatone shena mufunge. Ndokutogeza chena. Zvirimo muBhayibheri. Kana muda tivhure. Zvinotonzi vakapuwa mvura yekugeza makumbo ndokugeza makumbo Mwari. Vakitodasta makumbo kuti hamfana mina ngandafamba. Ndi Mwari iwe uri kuverenga uri kupapfurira. Asi waenda kumberi kozonzwa Bible kidedzera kuti God is a spirit. Zviri kubatika here. Saka
ndopa unofanira kuziva kuti uyu haasiriye Mwari, uyu ndimwari. Yes, Jesu ndimwari ari munyama, but pakuapia unofanira kuziva kuti ava ndibaba, uyu ndi Jesu, even kuOld Testament. Saka in the context of today's message tiri kutaura the Christophany uya akaapia kuna Abraham, akasvika akati akapuwa chimhuru, akadya mabanzi, akageza tsoka, ndokutanga kufamba achienda kuSodoma and Gomorrah. It was a Christophany. Ndi Jesu akamanifesta kuOld Testament. Are we together? Amanifesta kuOld Testament. Zvinonzi akatanga kufamba. Last week ndakakuudzai kuti ndobva vati atingawandise ngati atingavanzire Abraham that which we are about to do to Sodom and Gomorrah. Ngatimuudzei zvatada kuita muSodom and Gomorrah. Zvakati taapadhuze nekuparadza Sodoma neGomorrah. Abraham ndokubva atanga kuita intercede for people who are in Sodom and Gomorrah. And I taught you kuti manamba aitaurwa naAbraham ndo manamba anomiririra vanhu vachaponeswa kana Jesu akuuya. Are we still together? Ndakataura ndakati number 50 inomirira Pentecost. Acts chapter 2. On the day of Pentecost. 50 is not a pente. In Hebrew, pente means 50. So wakanzwa chinzi Pentecost uri kutaura kuti 50 years or 50 days. Are we together? Akati makaona 50 mukati umu munovaparadza here, zvikanzi ndikaona 50 handivaparadze, zvichimiririra kuti vakabhabhatidzwa nemweya, those who are baptized by the Spirit. Semakaita zvichaitika kuPentecost in the future, kuti paPentecost on the 5th day vachabhabhatidzwa nemweya havaparare. Are we together? Akamuva akaenda pa45. I told you 40 years in the wilderness, 40 years, just 40 days ari murenje. It's a time of endurance whereby you endure hardships for Christ. 5 ichimirira nyasha. Zvakanzi makaona vakatsungairira, vakamirira imi vari munyasha, munoparadza here. Zvakanzi for 45 I will not destroy. Are we together? Zvikanzi ko 30 inomirira mwana, the age of redemption, whereby you are redeemed to become a son. Jesu akaita 33 years ari panyika. Aine 30 years ndopa akabhabhatizwa na John the Baptist. Ndopa akanzwa izwi kuti this is my begotten what? Son. Zvikutaura kuti pa age 30 ndopa igadzwa mwana ukomana. So number 30 means son. Saka paakati makaona 30, aibvunza Mwari kuti makaona the sons of God, those who believed in you and you gave them power to be called sons. Are you going to destroy Sodom and Gomorrah? Saka ndakaona vana vangu vakatenda kusvika ipapo andiparadze Sodom and Gomorrah. Are we together? Ndokubvaenda number 20 kusvika 20 inomirira redemption. Pane mukadzi wamunofarira anonzi Deborah. When Deborah arose in the Old Testament, Israel yanga yaane 20 years iri under bondage from the Philistines. Panozotaura kunzi then Deborah arose. When Deborah arose, akaredeema Israel after 20 years. So number 20 inomirira redemption. Saka aiti makaona 20 munoparadza here Sodom and Gomorrah. So if I find those who are redeemed, I will not destroy Sodom and Gomorrah. Are we together? Kusvika ati 10. 10 is the number of law and order. 10 commandments, 10 virgins. Are we together? 10 camels. Zakabuda kubva, zakaendwa nadzo kunotsvagira Isaac mukadzi. Saka all those things, I'm just giving you a takazviparidza kudhara, but I'm just bringing people into context vanga vasipo. Saka all those things, Mwari ari kubvunzwa izvozvo. Jesu ari kunzi makaona ava. Jesu ari kupindura Abraham kuOld Testament kuti ava type iyi handiparadze nyika kana ndakawana vachirimo munyika. Zvikutaurira kuti vanofanira kubuda sezvakaitwa nguva yaNoa. Tiridesere. Nguva yaNoa akapinda muareka. Munguva yemuSodom, Lot achingobuda step kubuda kudai, zvinonzi moto wakabva watanga kunaya. Zvikutaurira kuti type iri kutaurwa naMwari inofanira kubviswa panyika. Yabviswa, nyika yosara ichiparara. Hallelujah. Iyi handiri kutokuparidzirai kai. Kune machechi makuru ekuti vanozviramba. Though there are scriptures that are saying that. Vanotozviramba, zviitike izvozvo.
Azitike. Tichazodai kuti aiwa ka. Iyi andiri kuparidza kubva kuOld Testament ndokupuruvhira kana ka 50 kana ka 100. There are too many evidence of what God is about to do. When God is about to destroy the world, apana pawachaparadza nyika nevatsvene, hazviite. Vatsvene vanobviswa. Ani ndizvo. Ndosaka zvichinzi, and the kingdom of God is likened unto 10 virgins. 5 wise and 5 what? Andi munoona kuti vakachenjera zvinonzi vakapinda. Ani ndizvo here? Vapinda vakasara zvinonzi kuchava nekugeda kwechi. Zviri kutaura kuti pane vachabviswa nevachasara. Asi vamwe vanoti hakuna zvakadaro. Ko chitiudzaiwo zvenyu havana chavanozotudza futi. Asi inharo chete. Haleluya. Saka vari kufamba naAbraham. Mwari vari kufamba na Jesu ari kuOld Testament. The Christophany, the manifestation of Christ in the Old Testament. Ari kufamba naye Abraham. Abraham ari kubvunza kuti saka vanopona ndevapi? Ari kupindura kuti handi destroy kana vachirimo vakadai. Wakaenda kuchiHebrew, numbers, and every name has got a number yainomiririra. Are we together? Ndosaka paya pamunonzi, let him who is wise be able to calculate the mark of the beast, for it is the number what? 666. And it is every name in Hebrew has got a number. Every number yaonoona muBhayibheri. Kuti 40 years vari mugwenga. 40 days ari murenje Jesu. Why are they using the number 40? Why not another number? Are we together? 38 years murume akarara paBethsaida. Papu ngiro dzichachibvondora inotsvaka kuti number 38 inorevei. Number 38 inomirira slavery. He was in bondage, he was in slavery. Are we together? Saka hakuna number isina chainoreva. Are we together? So every number you find in the Bible, find out what does it mean, because numbers they also preach. 7 is the number of God. Ani ndizo? 7 inomira number ya Mwari. Samson ndakakudza kuti Samson anga asina bvudzi ramunorakidzwa mapicture rewivi. Samson anga akaita kunge mukuru ari pakona po. Anga ine 7 marasta musoro. 7 zvinotonzi anga ine 7 dreadlocks. Why 7? Because 7 is the number of God. Are we together? So every number in the Bible has got a meaning. Saka Jesu achifamba vari kubvunzwa naAbraham apindura manhamba Yesu ampindura vamuudza vanhu vachaponeswa muSodom and Gomora. But kana uchiverenga Bhaibheri rako pane panosvika panonzi Mwari vakabva vamira ngirozi vadzatanga kuenda kuSodoma. Handi munoziya? Iyoyo message iyoyo yekuti kana vakuuya ndozvichaitika. Pane pavanonomira. Ari ndizvo here? Tichatotoiverenga kuNew Testament yototaurwa kutoti pane pavanonomira. And anenge ari paside ndiAbraham. Hallelujah. Why? Because Abraham is representing the promise. Ndiye akaudzwa kuti vakadai handiparadze. Saka ari kumirira promise yekuti zvamakatsidzirana neni ndosaka muchinzi you are children of Abraham by faith. Ndimi muchabuda nekutenda. Hallelujah. Saka toda kuti tinoverenga nyaya yemuSodoma and Gomora. Tonzwa kuti zvinomira sei. Endai pana Genesis chapter 19, I'm sure. Ndopane story yacho. Genesis chapter 19 from the verse of 1 to 11. The book of Genesis chapter 19 from verse 1 to 11. Lot entertains 2 angels. And there came 2 angels to Sodom at even. And Lot sat in the gate of Sodom. And Lot, seeing them, rose up to meet them. And he bowed himself with his face towards the ground. And he said, Behold now, my lords, turn in, I pray you, into your servant's house, and tarry all night, and wash your feet, and ye shall rise up early and go on your ways. And they said, Nay, but we will abide in the street all night. Verse 3. And he pressed upon them greatly, and they turned in unto him, and entered into his house, and he made them a feast, and did bake unleavened bread, and they did eat. Verse 4. But therefore they lay down, the men of the city, even the men of Sodom, compassed the house round, both old and young, all the people from every quarter. And they called unto Lot and said unto him,
where are the men which came in to thee this night? Bring them out unto us, that we may know them. And Lot went out at the door unto them, and shut the door after him, and said, I pray you, brethren, do not so wickedly. Behold, now I have 2 daughters which have not known man. Let me, I pray you, bring them out unto you, and do ye to them as is good in your eyes. Only unto these men do nothing. For therefore came they under the shadow of my roof. And they said, stand back. And they said again, this one fellow came in to sojourn, and he will need to be a judge. Now will we deal worse with thee than with them? And they pressed so upon the men, even Lot, and came near to break the door. But the men put forth their hand and pulled Lot into the house to them, and shut the door. And they smote the men that were at the door of the house with blindness, both small and great, so they weird themselves to find the door. Zvinonzi varume pakadhonzwa Loti kupinda mumba vakarohwa neblindness. Dhoo ravharwa. Varume ava zvinonzi vakasanga kutsvaga dhoo. Asi inini ndimbokubvunzai. Pamba apa pasi penyu, handizvo? Mauya muchida varume vangu vari mukati umu. Zviri kutaura murume uyu muri kuti bvai ipapo iwo shamwari. Tiri kuda varume vapinda umu ndovatida kurara nawo. Uyu ari kuti aiwa kani. Vasikana vangu 2 ava dzichiri mhandara torai. Iye ari kunzi bvai ipapo toda varume vari kupi? Vari kuseri. Zvinonzi vachiita nharo yekuda kupresa kuti vapinde chete. Yanga tori rape case yanga kutoitika. Vakazongobata Loti ndokumudhonzera mukati ndokuvhara dhoo. Ndokurova vasava ndobva vaya mapofu. Vaita mapofu. Havana kudedzera kuti maingana kana kuti nhingi yawandibate ruoko ndiendese kumba. Zvinonzi vakatanga kutsvaga dhoo racho. Handizvo zvakanyora pavhesera. Ko zvino kufamba sei? Pamba penyu hapasi pamba penyu. Why mukuramba muda tapfifiri yekupinda mumba muri kuona kuti marambidzwa 1. Secondly, maitwa mapofu. Maita bofu. Still you want to enter that door. Zokorodzai pamwe kana ndatadza ku. Vari kuda kupinda pa same door. Rauri kuona kuti rarambidzwa. From verse 9. And they said, stand back. And they said again, this one fellow came in to sojourn, and he will need to be a judge. Now we will deal worse with thee than with them. And they pressed so upon the men, even Lot, and came near to break the door. But the men put forth their hand, and pulled Lot into the house to them, and shut to the door. And they smote the men that were at the door of the house with blindness, both small and great, so that they worried themselves to find the door. They worried themselves to find the door. Meaning to say vakaramba vakitenderera pamba paiva mapofu vakitsvaga dhoo riya. Hallelujah. Dai, ndoro vachiri kutsvaga dhoo iroro. Handizvo here? Saka ndosaka uchiona kuti Bhaibheri kana uchiriverenga fara naro so. Zvakawanda zvinotanga kuvhurika ukatanga kufarira kuverenga shoko raMwari. Are we together? Why? Because zvimwe zvamunenge muchita make sense nazo muchimhanya muchiverenga ka. Ukadzoka kumashure ukazvinyatsodzibvunza kuti zvine musoro here kuti maitwa mapofu. Ndo yatinotaura kuchishona kuti kwadzinorwa matumbuka. Ndo kwamuri kuitwa mapofu, kwamuri kurambidzwa, matoona kuti kune zvisimba zviri kweko hatichakwanisa. But kunyangwe maitwa mapofu, padhoo iroro muri kuritsvaga still. Hallelujah. Vurai Bhaibheri kuna John chapter 10 from the verse of 7 to 9. Ndikunze picture ezviri kuitika. John chapter 10, the verse of 7 to 9. The book of John chapter 10 from verse 7 to 9. Yes. Then said Jesus unto them again, Verily, verily, I say unto you, I am the door of the sheep. I am the what? The door of the sheep. I am the door of the sheep.
ndini dhoo racho. Haleluya. Ndosaka uchiona kutika dhoo rinonzi Jesu parichavharwa ndo parinotanga kutsvagwa. Haleluya. Parinovharwa kunzi vakaipa ndavachisara nemabasa enyu. Dzanga dziri makwai kana kuti makwai ngaapinde mukati. Ava tovapofa madzavo ndavatadza kuriona ndo pavanotanga kuritsvaga futi. Haleluya. Verengai. Verse 8. All that ever came before me are thieves and robbers, but the sheep did not hear them. I am the door. By me, if any man enter in, he shall be saved, and shall go in and out and find pasture. If any man enter through me, he shall be saved. Until Lord akapinda nepadoo ndovasevwa. Zvikutaura kuti padoo paloti pane nyaya. Haleluya. Panga paine nyaya dhoo iri ranga risiri dhoo rataifungira. Ndosaka dhoo rekuti paitwa vamwe bofu ndo pavakuritsvaga. Chanditsvaga. Chandishaya. Haleluya. Vamwe vachati gomo nditsimbirire. Haleluya. Why when the time comes? Because this was not a door, but rather it was a symbol of what was going to happen through salvation, where the door is Christ himself. Are we together? Ukatarisa ndakakuudzai kuti padoo paloti pakaitika exactly what we are doing. Let me join what happened in the time of Noah, what happened in the time of Lot, and exactly what is happening in our time. Tozvibatanidza zvese toverenga, then tozovhura mamwe mascripture tichibatanidza kukurakidza kuti ndo patiri apa. Haleluya. Saka Lot ari padoo, zvinonzi vatumwa vakauya ndokupinda mumba ndokuvapa unleavened bread. Pese paunongonzwa unleavened bread izvimirire ingoziva kuti inomirira the body of Christ. Are we together? But hatingatari nezve unleavened bread. Handi kuna Genesis chapter 18 zvinonzi Abraham achiona Mwari vari patree of Mamre akanotora 3 unleavened bread. Handizvo? Ndakakuexplainera last time kuti yanga isiri mistake zvakare kuti unoona 3 michinjikwa iri pakakurisiwa Jesu pamba ine michinjikwa mitatu. Ku Old Testament Genesis chapter 18 Abraham anopa Mwari zvichinjikwa zvitatu. Are we together? But all that we cannot explain today because kuti message yedu isanyanyo vane too much context mpezera marasika. Saka padoo paloti, the door was not an ordinary door. The door was a symbol of Christ himself. Kuti wese anoponeswa anopinda nepadoo. Are we together? Yova yapa message futi kuti pane nguva yekuti padoo ipapo ndo pachaparidzwa message of salvation. We preach the message of salvation in Christ. Are we together? Saka Lot anga akamira padoo achiparidza message of salvation kune vanhu vaida chingo chani. Haleluya. Akati torai vana vangu vaviri vasikana. Ndakakuudzai last time kuti aitaura the revelation of the Old Testament and the revelation of the New Testament. Ndoya aiparidzira vanhu veSodom and Gomorrah. Gamuchirai vhangeri tinayo Old Testament nakuti akati ndine vasikana vangu vaviri vasati vakamboziva varume, torai ivavo siyanai nevarume ava. Zvakanzi kwete usada kuti jairira ibva ipapo. Ndikakuudza kuti unoziva here kuti it has become difficult for the ordinary preacher to preach the message of the cross, to preach the message of the Bible without including spirits of some sort. Takada kukuparidzirai zvariri vhangeri rinonetsa kutenda vanhu vatiri kurarama navo havasi kuda kunzwa nezvevana vaLoti vaviri ava rinova Bible, Old Testament, New Testament. Vari kuda kuyanana nemweya inenge iri kumashure. Toda kuzivana nengirozi. Ndangirozi ndo dzinoita minana, ngirozi ndo dzinoita zvakadai, zvinhu zvedu zvinofamba kana mweya wakangopindira. Haleluya. Machechi emweya ndo ari mberi eshoko akutosara kumashure. Takamboita service panapa tisina vanhu.
wanaenda kunoona pakanzi pakamhara ngirozo. Vamwe manga muriko kungirozo. Pano tiri kutsvaga rendi ye200 kuti tiparidze shoko. Vanhu vakanobhadhara ma350. 5 pakauya ngirozo. Bhadhara 500. Ndakasvika muchechi ndakati, ko vanhu varipi? Mumwe akazongouya akati, pastor, vaenda kungirozo. Ndazvekutaurirwa zvevana vaLoti havadi. Vari kuda varume vari kumashure. Tiri kuda varume avo. Ndova tiri kuda izvi zvevana venyu izvi zvekuti Old Testament neNew Testament vana venyu vavira vasingamboziva varume. Pure. Havasi kuda izvozvo. Tikuda kuziva kuti mweya uri kutii panapa. Mweya uri kumbotii neupenyu hwangu. Nai pastor, mweya uri kumbotii. Ukangotaura kuti ngativhurei Bhaibheri panoti is anyone anonzi aiwa ndoda zvekutaura mweya. Ndazvevana venyu vavira ava izvi guys. Zvana Kembri naKeila chengetai. Tiudzei kuti mweya uri kudii? Kutsananguro. Unozara kufura kuchechi. Haleluya. Kunyangwa akamboya kuchechi kutsanangura arege. Kozi angaida kuziva kuti mweya uri kuti chi? Urumbotii neupenyu hwangu pandiri panapa. Bhaibheri rotaura kuti they were being given unto marriage. Are we together? They were eating and drinking, being given unto marriage. Up until the floods came. Hallelujah. Mubvunzo ndewekuti kudya nekumwa kwakashata here Jehovha. Tobva taziva kuti nhasi ngatizvivharisei. Hatichaudya nekuti asi kokuroorana. Mamwe atori maprayer points ari muno. Dai ndawana wangu Boaz. Apa Bhaibheri roti ndozvakaita kuti vamwe vasare. Mubvunzo ndewekuti saka zvakashata here. Nyaya iri kutaurwa naMwari apa iri simple. People, zvinonzi na 1 Peter chapter 3. Bhaibheri rinoti pane mweya iri mumatorongo yakatadza munguva yaNoa. Ndizvo here? Mweya iyi yakatadza munguva yaNoa yakatadza ichidii? Ndo inotaurwa naJude. Jude is one chapter inooneka kuti wakunosvika kuna Revelations. Jude Revelations. Kane chapter 1. Anotaura about the angels that left their original place of abode. Kune 3 types yemademoni. Ndikubatsira chidai. Kune mweya yakasiya denga nekuchiva nyika nekuchiva vana vevanhu. Ndokurara nevana vevanhu. Ndokubuditsa anonzi maNephilim or giants or men of renowned. Anotaura kuna Genesis. Anonzi maNephilims. Giant aya akatanga kuita zvaanoda panyika. Aidya chinhu chese chinorarama, aimwa chese chinomwika, aimwa ropa, aimwa chakadai. Ndokudya nekumwa kuri kutaurwa neshoko. Kudya ropa revanhu nekudya nyama yemunhu. Are we together? Ndo yanga itori common practice iyoyo. Yekuti nyama yemunhu inodyiwa, ropa rinonwiwa. Hani ndizvo here? Why zvaiitika? Nekuti zvanga zvasikwa pakati pengirozi nemunhu hazvina kusikwa naMwari. Ndakamboudza mumwe munhu kuti Mwari havana kusika demoni akaita naro. Ndahazvinzwise zvandikutaura izvo. God did not create demons. Demons are a creation between men and angels. Hallelujah. Mademoni anopinda muvanhu haana kucreatwa naMwari. God is a loving father. He does not create demons. Never created demons. Demons are a creation between the woman and the angels. Akachiva ndokubuda giants. Ndo reason akaita kuti floods auye. Floods akawirei. Mwari vaida kuuraya giants aya anga apaya. Anga kutambudza nyika nekuti aidya chese chinodyika, airara nechese chinorarika. Vairara nemhuka zvebestiality. Asi zvatiri kuona mazuva ano. Handi vanhu vakurora imbwa. Yes, zvitoripo kutori nedzimwe nyika dzakatopasa mutemo wekuti munhu anokwanisa kurora imbwa. Ndo zvandiri kutaura kuti zvazvaive munguva yaNoa kana Mwari vakuuya ndo zvazvichangova. Tiri tesere. Saka
ava vanhu ava vanga vakacreatwa, they had unnatural appetite. Vaikwanisa kurara, ndosaka uchiona kuti tine mamwe macreature ekuti tinomaona akanyorwa pamatombo hatizive kuti akabve kupi. Unoona hafu munhu, hafu fishi, tobva tati njuzu, handindizvo here? But mubvunzo ndewekuti iwe uri kuchiona chinhu ichi ufunga kwako chakacreatwa nani? Mwari wozoti wozobatanidza fishi nemunhu wambopedza kucreata zvinhu zvese what it was good? No, it's a sign. Ndosaka muchiona kuti njuzu inokwanisa kuita physical at the same time spiritual, because creation yemunhu ari physical nedemoni mweya ngirozi iri spiritual. Saka it can take either form. Are we still together? Ndosaka uchiona kuti mukore watiri kurarama unoyu vanhu vari kuramba message yekuti ubudirire vada kuenda kumanjuzu kuseri. Tiri kuda mweya inotiudza nezvemanjuzu. Ndo vanotiisa mari. Zvese zvebhaibheri zvamukutaura zvokuti giving izve zvakasara pastor. Toda kumuswa kusensen. Toenda kumanjuzu. They would rather interact with the spirits, not with God's word. Hallelujah. Zvazvaive munguva yaNoah ndo zvazvichave kana akudzoka. Hallelujah. They will be eating and drinking, being given unto marriage. Wakanzwa Bible ikiti being given unto marriage. Zvikutaura kuti pana ari kupuhwa. Go and see people who make covenants spiritually. They give their daughters to spirits for success. Akaitwa mukadzi wechikwambo, musati mama zvinzwa. Mukadzi wechikwambo, akaitwa mukadzi ndosaka baba wake aine mari, vana vavo vese varorwe. What happened? They were given unto marriage. Kwete marriage yevana vaLoti iri kurambwa. Kunyangwe takaiparidza tiri pamadhoo iri kurambwa. Ndava vari kuda zviri kumashure. They want to interact with the spirits, not with the message of the cross. Hallelujah. Vaipapo Loti tudaro mashura. Lakakudzai kuti now public secret ka. Yekuti unoona vanhu vachinyatso confessa kuti nyama yemunhu inonaka kupfuura yemubucha. Tilda ikoti sure here. Sure. And yemunhu inonaka. Why has it become public knowledge that there are people who are still alive? Kudara waitwa katara kuti unodya munhu ka, you become segregated in society. Nobody wants to associate with you anyhow. But izvozvo ndo macelebrity edu. Ndo vanenge vachioneka kwaTilda. Isu vari kuparidza vhangeri hatimbobva takapuwa platform iyoyo. Kuti pastor vhesi yakadai munoitsanangura sei hatiiwane. Ndatiri kuparidza maridzo yekuti ndine vana vaviri vasingazive murume. Tambiraiwo nzaiwa ibva ipapo iwewe. Tiri kuda vari kuseruko. Vari kuseruko ndavanotiudza zviripo. Saka imimi munoita sei kana muchibhuruka nemazizi? Hai ndoita rekubata makumbo zizi. Munhu ari kutaura paTilda live iri kuteererwa nevanhu 1 million. Hallelujah. Pastor vane 50 muchechi. Awambofa wakapuwa mukana wekuenda paTilda kusina tinoidzinga so hazviite. Because it is the time for you to know that we can eat and we can drink. We drink what? Human blood. We eat what? Human flesh. Ndakaitwa mukadzi wechikwambo baba wangu akafa. Oh, saka tokutsvagirai mubatsiri. Yes, because you have been given unto marriage. So shall it be when the Son of Man is coming. Tozvazvichave kana akudzoka. Vanenge vachipuhwa kuwanano, vachidya nekumwa. Hallelujah. Zvinongodzokorodzeka kudai. Enozvitane vanhu vane natural appetite atachataura. Kuti chakaita kuti mafloods auye ndo chamusingaudzweka. God was destroying the creation between the woman anga achiviwa nemunengirozi dzakati zadenga. Inotaurwa naJude, ndinoverenga Jude anokudza kuti there are angels that left their original place of abode. Dzasiya denga iroro ndokuya ndokurara nemunhu. Ndokuburitsa chisikwa chisina mweya waMwari asi chichirarama. Hallelujah. Chine both physical components of a human being and the spiritual components of an angel. Ndosaka muchiona kuti chidhomo unokwanisa kutombochiona pasi 2 minutes nenge chanyangadika. Ndachine baba vacho. Hallelujah. Ega ndichikubatsira. Mwari havana kucreatira gehena munhu. Vakacreata gehena kupunisha this creation. Kwete munhu.
wakaona uchienda kugena ichoice yako. It was never God's idea that God sends men. That when the Bible says, for God so loved the world, John 3:16, that he gave his only begotten son. Okupai mwana wake ogadzira gena rekukupisa futi. It was never. People don't understand who God is. God did not create hell for men. God created hell to punish demons. Ekanchikubatsira kuti kune mademoni matatu andizo. Kune 3 kinds of demons. Number 1, ekutanga atori matorongo kudara. Akasungwa. Ndoarunza akasiya denga. They left heaven, or they left their original place of abode. Are we together? Iyayo anotonza ari mumatorongo ndo akakonzerera nyaka yekurara yekurara nevana vasikana vemunhu ndokuburisa magiants. Magiants aya ndokutanga kudya chese chinodyika, kurara nechese chinorarika. Airara nemhuka, aita sei zvatiri kungoona mukore uno wakuitika. Kuti kukika imbwa ukati putseke bhoki unoona wakutopuhwa tsamba kuti wakaurwa mukadzi wemunhu. Ndakune mumwe mukadzi wake. Handizvo here? Men with a natural appetite, the same way it was in the time of Noah. Vanga vasina chekuti anzi no segregator. Enos nachiverenga maOlympics ariko. Kune mukadzi anenge ari kuita yaukanda chachidombo chechamakiziya. Mukadzi yeye haadi ku-identify as a woman, haadi ku-identify as a man. Anoti no, anoti no what? Haana chaada ku-identify. Saka ndazongoti saka tokuti ladies and gentlemen ka. I'm not identified as a man. I'm not identifying myself as a woman. But at the same time, I'm not manochi. Type unnatural people with unnatural appetites. They can sleep with anything. Men who are supposed to treasure women, they are actually having appetite for each other. Zakatangananizi. Rekadi kubasira ndati kune mademoni matatu. Uzoziva next time kana wapasa uri kudzinga. Hallelujah. Type yekutanga ndati iri matorongo. Yechipiri inopinda munhu iri matorongo yakatosungwa kudhara yakamirira judgment. Are we together? Yakamirira judgment. Inotonzi they are waiting for judgment. Type yechi2 pakauya mafloods. Mvura ndokubva yaparadza magiants aya anga kutambudza vanhu. Are we together? Can you close the door? Ndokutambudza vanga vakutambudza nyika. Pakaita mafloods, those giants akafa. Rega ndikubatsire iwewe ukafa iwewe semunhu akasikwa nedenga. There is something that happens upon you. Are we together? Mweya wako unodzokera kuna Mwari. Andizvo here? Mweya wako uya unonzi the breath of life. Usina anogona kuziva kuti kadistributor kacho kari pai, kaplug kacho kari pai, kekuti Mwari anokwanisa kukaswitcha off nhasi izvozvi. Kongonzi dzi unongodonha even wakarowa gogo une makeup une mari muhomwe. Even vari kuhospitari vakakutorera mweya wemumabhodhoro uya vakapomba vakati tsvagai unodhura haumuke. Ndau iyoyo ndewa Mwari. Pavanongoudzura unongofa. Handizvo here? Iwoyo ndo unotaurwa kuna Genesis 2, and God breathed upon Adam and he became a living soul. Paunofa mweya uyo unodzokera kunani? Kuna Mwari. Are we together? And then mutumbi waita ivhu kupi? Your soul iwewe ndo inofesa torment either ye hell oro inoenda kuparadiso. Isoul yako, because your soul is the exact personality of your body. Zvauri izvozvi ndo zviri musoul mako. Chivi chese chawakaita nenyama chiri pasoul yako. Saka soul ndo inoenda kuparadiso, ndo inotaurwa paya pana Lazarus na jaya mfumi na Lazarus. Kuti Lazarus anga ari kwaari, isoul yake anga iri ikoko. Are we together? Nekuti nyama iyi inenge yakutonoora kwainoorera. Asi mweya wakafuridzirwa mauri unodzokera kuna Mwari. Tirite sere? Eka ndikubalansise. Jesu ari pamuchinjikwa arovererwa. Akati my father receive my spirit. Handizvo here? Mweya ndobva wasumuka ndokuenda kudenga. Handizvo here? Asi ukaverenga Ephesians chapter 4, the Bible records that he who ascended also descended. Saka pane chakakwira nechakaita sei?
chakakwira mweya waMwari wakati gamuchirai mweya wangu, chakadzika kuenda kunobhadharira mhosva dzako neni, iso yakaenda kuhell. Adzika kuhell, it was his soul yakasvika yakanorakidza kuti ndakunda kune mweya iya iri matorongo iya, madzibaba emadhimoni acho ndo akasungwa, ndo akasvika akanoparidzira. Kuparidza kwaitaura kundeko kuti akanoratidza zviri pana 1 Peter chapter 3 zvanotaura izvo. Handisingotara ngano, ibhaibheri ranotokudza. 1 Peter, go and read 1 Peter chapter 3. Zvinonzi akanozvirakidza so kuti ndakunda pamuchinjikwa, vana venyu nemi hamusina simba kune vanhu vari pamusoro avo. Ndosaka makazonzi in my name you shall cast out devils. Are we together? Saka pane chakadzika chinova soul yaJesu, yakaenda kugehena ikanoripira mhosva dzedu. Kwataifanira kuenda, akaenda akanobhadhara zvitadzo zvedu. Are we together? Tiri tesere? Mweya ndokudzokera kudenga kuna Baba. Saka ndozvanokutaura ndo zvinoitika pane munhu akasikwa. But now pane problem. Tine ngirozi dzachiva vasikana, dzachiva mabhebhe edu, ndobva dzauya, ndobva dzagadzira magiants. Mvura ndokubva yauya, ndokubva yaparadza magiant aya, ndokubva afa. Chekutanga ndechekuti haana mweya yemunhu, haana mweya waMwari wokufuridzirwa. Icreation yemunhu nengirozi. Mweya yacho ndokubva yabuda, haisi yaMwari. Abuda manje yayo mweya iyoyo ndo anonzi kuHebrew Tamuna 4. Tamuna 4 means the sons of the fallen ones. Ndo madhimoni anopinda mumunhu. Nekuti haana destination, kudenga haana kubva ikoko. Mazvinzwisere? Ndosaka uchiti kana ukaverenga Job chapter 2, Satan achibvunzwa kuti uri kubva kupakati. Akati ndiri kungotenderera nenyika, ndekuti haana kwaanokwanisa kudzokera. Zviri kubatika rezvo? Saka ndo madhimoni anopinda mumunhu nekudzingwa mumunhu, nekuti haana a fixed abode. Ndo akataurwa naJesu kuti kana dhimoni rabuda mumunhu rinoenda kunzvimbo dzakaomarara. Handizvo here? Raenda kunzvimbo dzakaomarara rinodzoka nekuti hakuna kumwe kwarinoenda. Mweya asi hauna destination. It is never created by God. So dai wanga uri waMwari waidzokera kuna Mwari, but nenyaya yekuti icreation yechivi chemunhu nengirozi ndo chinonzi dhimoni ichocho, ndo chinopinda mumunhu. Hapana ruoko rwaMwari apa, musikanzwa wemunhu nengirozi. Saka usafa wakazonyepera munhu kuti Mwari vakasika madhimoni. Havana kusika dhimoni. It was us who created this mess, and he took God out of his love to redeem us through his son. Zviri kubatika here izvi? Saka nosaka Jesu aiti kana makasandinamata ndichaudza matombo andinamate, nekuti yaitidzikinura yanga yakaoma. Tiri desere? Ndokuti pasimba rekudzinga mweya yacho, nekuti munguva yaNoa haina kudzingika, kwakachemwa nevanhu. Go and read the book of Enoch. Inokupa extra biblical reading. Indotori justify kuti riverenge bhuku iroro, nekuti vakaribvisa mubhaibheri nanhasi ndine chigumbu nawo. Kana vakafa kudenga njambovabvunza kuti makaribvisirei mubhaibheri. Ndavana vachaziva kuti dhimoni chii. Bhuku raInoki ndo mazvinonyorwa zvese izvo. Vanotokudza kuti dhimoni ningi ndo rakadzidzisa vanhu zvakadai izvo. Kusunga munhu nemidzi, iri rakadzidzisa kusunungura. Zvinongoitwa kun'anga. Munhu anosungwa nemidzi, kunoita mwe n'anga inoita sei? Inosunungura. But bhuku iroro ndobva rabviswa. Tosara takungoziva kuti ano madhimoni aziva kuti type yatiri kudzinga ndeipi. Ndau ukasaziva mweya wari kudzinga uende. Soto wamona munhu anobuda ziya kudzinga dhimoni, unotikitira kuti out because hausi kuziva chauri kudzinga. Are we together? Hallelujah. Saka zvaive kana imwe yai manje madhimoni aya ada kuti ubatanidze nyaya dzacho. Handida kudza kuti pazvakacreatwa zviri zvimagiants paya zvaita anything, zvaidya anything. Handizvo here? Zvaidya zvinhu zvese, whether ropa revanhu, nyama yemunhu, anything they would eat. They would have unnatural appetites even for animals. They would sleep with animals. Are we together? And have sex amongst themselves. Zvaingoita zvazvaita, which was disgusting in the eyes of God. Are we together? Tobva taita fast forward mukore watiri kurarama. How far? Hazvinofanana. We have got laws that are protecting such things, giving them as rights.
They have the right to marry anything that they want. Hallelujah. People can marry donkeys, can marry dogs. Ukada kumpikisa. Izvozvi ndinonyora pa Facebook page rako kana usaride. Ingononyora kuti chingochana achite nechirungu ngonyora kuti homosexuality is a sin before God. Rodoka ravarwa. Rodoka ravarwa. Hallelujah. Asi iwe vacho ndavanyore kudetsera kuti kana kuti there is nothing called Jesus. Arivarwe rino promote kwa chifamba. Hallelujah. Why? Because we are in the season, the same time, the same season. Yanga iriko munguwa ya Noah, munguwa ya Lot. Whereby these spirits that they are natural appetites, madimona akutorarama zvatiri kuona kuti brother ndi brother asi vakapfeka bum shot. Unnatural appetite, the same way zvaiitika kunguwa ya Noah. Kuwapa simbi so avadi vadotonziyo simbi. Avadi vangatoda kutonzi imimi ndimi makapenga muri hot. Hallelujah. Unnatural appetites as it were in the time of Noah. But one crucial thing that happened on the door of Noah, on the door of Lot, which will be our conclusion. Ndataura inini ndakati pakaperekedzwa Abrahamu Mwari anova wandati Christophany anova the manifestation of Jesus in the Old Testament. Akavaperekedza asiwa vanakupinda mukati muguta handizvere vakanomira kunze kweguta ngirozi ndokupinda mukati imomo manga mina Lot aiparidza maridzo yevana vake vaviri vasikana. Ndakataura kuti vana vake vaviri zvinomirira Old Testament New Testament. Ndimufundisi vari kuparidza vari padoo. Doo rinomirira chii takaverenga John chapter 10 dzakanzi naJesu ndini doo. Saka Lot anga akamira in the revelation of Christ preaching about God's word to a people who no longer want to hear anything about God's word, who would rather interact with the demons and spirits for them to prosper. They would rather be intimate with angels and spirits that they do not know. Are we together? Unlike listening to God's word. Up until a time whereby angels, even the Bible says, and the harvesters, and the harvesters are angels. I know that the Bible. Ndo vakamudzura panyika. Ndo vamubvuta ndo vapinda mukati. Hallelujah. Chimboti kune munhu kune ari paside pako inonzi rapture. Rapture ndo yakuda kuitika hama dzinodikana. Hallelujah. Ndatisisina imimi munozivei. Zvinonzi you might not know the time and the season, but as for you Christians you know the signs. Mapanzwisaka? Amuzive nguva, amuzive time yazvaitika nekuti Jesu zvinonzi anodzoka sembavha ndizvo here. Paanouya achauya sembavha, but iwewe uri kuziva nekuti mukristu wakatarisa kunze uko unotoona. Ndosaka Jesu akati imimi you who are foolish munoti makatarisa kunze munoti kwada kunaya. Paakanzi show us a sign. Akavaudza kuti munogona kuinterpreta masign, sei muri kutadza kuinterpreta. Signs is how we roll, is how we interpret seasons. Hallelujah. How I wish zvandiri kuparidzira kaizvi. Next week akukurakidza kuti vanhu vari ku Old Testament vaiinterpreta masigns sei. Ende ndobva ndakuinterpretera sign yatiri yasara. Zvirimo muBhayibheri. Saka kutozviitisa zvedu kutoda kufanana nekudya nekumwa kuda kumbofanana navo. We know what's happening. Nekuti zviri kuitika tiri kuziva ndo zvaakuitika zvaakunongedzera kuti nyika yakuguma. Hazvinamatirwe izvi nekuti isign kwauri. Kuna anotenda ichi isign. Are we together? You cannot pray against this. Zviri kutofanira kuitika. Zvazvaive munguva ya Noah ndizvo zvazvichave kana akuuya. Unoziva here kuti izvozvi is the fastest growing business in the world ndechi yekutengesa human body parts. Biwawo nezvaunoitwa kuma-underground. Kana usingapute fodya usingamwe body yako iri kubhidhwa kusvika 500,000 yausinombobata uchirarama. Pidha makidney kuti auya anambobvira akaputa. Imagine kuti there is now an underworld to bid human body parts. Tengesa nyama yemunhu. Vari kutenga vacho tikuziva kuti vari kuishandisei. Vamwe todzi aiwa transplant, kidney transplant, ko fresh yenyama yeroko. Mukuitisei.
ikoko kwamuri kubhidha uko. Are we together? Human trafficking has become the number one business. Munhu mukuru chaya kutotyirwa kuti anobiwa. Kwangopinda musingapindike unoshaika. Kutozona how many inotasaone newspaper chero kana online kutadza vanhu vari kutsvagwa vangani. Tasa makore acho 40, 50, 30. Vari kuenda kupi? Vari kubiwa. Nani? Because the men of lawlessness are about to come out. Vanotaura kunzi panobva mweya zvinonzi izvo zvakadzvanywa kudai. Vasi vane shungu dzekuda kuchibuda pachena manje. Ende vanobuda nesystem iyoyo. KuAmerica kana wakarwara wakaona kuti uri kurwara necondition isiri serious. Kune vanhu vakutomhanya veinsurance kukusainisa kuti chidonetero body yako. Ndora number one business vandiri kukuudza izvo. Vanokupersuada uri usati wafa. Please go sign up. Who do body yako tinoidonate unto science. Ma science class mangana anoda body mavi vanhu. Hospital yese mukimanikidza kusaina. Ukangosaina ngoti ndasaina. Uchingofa vanenge vakatomira kuti dai chigowa. Sasaina kudhara. Ndadzichifa. Uchingofa chete. Muwiri wako uchiri kudziya unoitwa kapisi. Vanotora makidney, vanotora maliver, vachitora mahati, vachitora brain, bone marrow. Unosara wangowigwa chiri chidembe. Ndonge chatovigwa futi. Kana wakatowapa body yako anoenda nayo. Hausi kuchikidzira ndikukutarira zviri kuitika. Because as it were in the time of Noah, they had a natural appetite. They started feasting on men. Men cried unto God, and God had to intervene nemvura. Akati Noah pindai muareka, mubve panyika, ndiparadze zvasikwa nevanhu izvi. Hallelujah. Saka ndatini Lot anosvika obvutwa. Takutopedza. Anobvutwa opinda mukati. Then door ravharwa. Ndo yakafanana ne 10 virgins yandatokuudza iyi yakaitika futi padola no Lot. Kuti those who are foolish, who are slow to hear the message of the daughters of Lot. Kuti torai vana vangu ava vari kuti hatisi kuda izvozvo. Inosvika nguva yekuti Mwari achavapofomadza. Dho racho rinova Jesu richabva ravharwa. Ravharwa ndopavanotanga kuritsvaga. Tanga kubata. Kuendeka kumba kwenyu handi mabva kumba kwenyu vari kuda kupinda padho iroro. Are we together? But zvaitaurwa padho iroro munguva yacho yepadho havana kuda kuzviteerera. Kusvika dho ravharwa, kusvika vasaone. Hapana kana angachamuona. Hallelujah. Vadaro ngetiverenga iyi vhesi. Because Lot akabvutwa padho. Achibvutwa nyika nokuguma. For 1 Thessalonians chapter 4 from verse 13 to 17. Book indorifarira chinhu 1. Chazomboya tomboparidza book by book nchimbokudzidzisai Bible chairo book by book. You see revelation. Just Bible teaching. It's one of my favorite books. 1 Thessalonians chapter 4 from to verse 18 to 17. It reads, But I would not have you to be ignorant, brethren. I don't want you to be ignorant. That's Paul. Musave ignorant, brethren. Yes. Concerning them which are asleep. Kune hao vakarara vakutarwa ndo vakafa. Kune hao vakarara, I don't want you to be ignorant. Continue. That ye sorrow not, even as others which have no hope. For if we believe that Jesus died and rose again. Takatenda kuti kune dho ratinopinda kuti akafa akamuka. Yes. Even so them also which sleep in Jesus will God bring with him. For this we say unto you by the word of the Lord, that we which are alive and remain unto the coming of the Lord shall not prevent them which are asleep. Verse 16. For the Lord himself shall descend from heaven. For the Lord himself shall what? Shall descend from heaven. Genesis chapter 18. He came on his own. He descended from heaven. Jesu Christophany. He descended himself. Apa Peter aku New Testament the Lord himself shall descend from heaven. Descend from heaven. What happens? With a shout, with the voice of the archangel, Nengirozi. and
And with the trump of God, and the dead in Christ shall rise first. Verse 17. Then we which are alive and remain shall be caught up together with them. muchabvutwa sezvaakaitwa kubvuta padho achidhonzwa kuti iwe upinda muno iwe siyana nawo ndokubva ravharwa dho ndokubva waita mapofu. Haleluya. Zviri kuNew Testament ndabva kuOld Testament ndakuNew Testament. Zviri kunzi the Lord himself achadzika. Isu vari vapenyu ana Loti tichasangana nawo kunze kwegedhe kumakore kwaakasara uko. Handi zvinonzi muOld Testament taverenga kuti Mwari paakasvika nengirozi vanzi vakagumira kunze kweguta. Loti nengirozi ndokupinda. Dzapinda ikoko ndozva zvanoita zvadzakaita padho. Loti ndokuzobuda nengirozi ikoko. Asi ivo Mwari havana kupinda ikoko. Saka zvatiri kutaura ndezvekuti kana rapture yakuitika, Jesu vachadzika, asi vachanogumira mumakore havasvike pano panyika. Asi imi muripo makatenda kumharidzo yaLoti nevana vake vasikana vaviri, muchabvutwa panyika munosangana navo kunze kweguta. Muchingobuda chete, pachava nekugeda kwemeno, pachava ne the brimstone and fire. Are we together? The destruction of the world. Ndopainotanga kuitika. Every sign that we was spoken in scripture taiona. There shall be rumors of war. Izo tiringo takagara pa edge. Tirikuona kuti Russia na America zvinokwanisa kututana kana mangwana. Ndizo rumors of war. Yekuti hondo yakatanga ikai. Kana hapana kana chinosara chinorarama. Ndavaruma wane manuclear. Andizo ere. Zvirikunzi na Jesu kana ndakuya there shall be rumors of war. There shall be earthquakes. Kune ma-earthquake arekodwa ari ground breaking asati akamboitika. Famines. Izvozvi kuZimbabwe kune nzara. Kune dzimwe nzvimbo dzasina mvura for years. Zvokuti vanhu vakutotiza nzvimbo idzodzo. So every sign we have seen, chese tachiona, we have witnessed every sign, so we have no excuse. Hallelujah. Unoziva here kuti in conclusion pakaparidzwa na Paul kuThessalonica, iyo bhuku yandakuverengesai yekupesira, akaparidza message yakafanana neyandikuparidzai. Vanhu vakapinda munonzi mufrenzy yainonzi imminent parousia, yekufunga kuti Jesu ari kuuya mangwana, because he had told them kuti masigns aya tumamwe wacho tiri kumaona anga atori nani kuti vakaona mashoma. Iwe neni taona zvese zvakataurwa naJesu kuti zvichaitika. Akataura kuti makaona ndodzoka kana makaona muonde wodukira. Last time ndakakuudzai kuti muonde chii? The fig tree in the Bible represents Israel. Israel ndoyega nyika yakambovharwa yakavhurwa. Meaning to say, muonde kana uchisvika nguva unosvika pekuti wakambona muonde unodonha kusara zvimapazi zvokuti unofunga kuti hausina upenyu. Then next season unoona wakudukira futi. Handizvo here? Saka aikutaurira kuti pane nyika ichatombovharwa, kuvharwa kuti vhavha. Yavharwa asi ukaona nyika iyo yakudzoka futi into power. Izvozvi zvipese pari kutaurwa America pane Israel. It's coming back into power. Muonde uya wakudukira, nguva yangu yakwana ndaakudzoka. Hallelujah. Can you stand up on your feet? Hallelujah. Pane kamboka ndinofarira kaimbwa newe anonzi Jeki Madondo kekuti mazuva ano Mwari wedu munokaziya. That song to me is not an ordinary. Ndoyega song yandakanzwa muZimbabwe ichiimbwa about the rapture. Hakuna imwe song. Zvimwe zvese zvatinoimbira ndezvongoti tingoita shakeboard. Apana kana ari kutaura message. That song munhu akaimba akafa kare kare. But ndondakaiterera ka unonzwa kuti zvaari kuimba ari kuimba exactly that is scriptural. To me it's touching. It's one of the most powerful songs that I treasure so much when I look at Zimbabwean gospel artists. Vanhu vese ma-entertainer. They have no message at all. They don't even tell the audience or the listener, chichiri kuitika, what is it that about to do? They are using their talents to entertain so that they can make a living. Are we together? But patave hama dzinodikana. Anytime from now, the rapture can happen because we have no sign that we have not seen. We have seen people who feed on human beings, being given platforms on TV, on radio, confessing that we drink and we eat human blood.
We have got people who have got the right to marry dogs. Unnatural appetites, the same way that demons had in the time of Noah and the time of Lot. Men would crave for other men. Hallelujah. Women are craving for other women. So it is strange. So what excuse do you have? Hakuna chisimo mBhayibheri ka. Vanhu vaiudzwa kuti Nebhukadhineza akuuya kuzoparadza iyi. Vakideza kuti achigere. Ende zvinoita kuti achigere zvanga zviripo. Vaiti haiwa ungouya mangwana. But musi wakauya Nebhukadhineza. Anga ine utsinye murume waya zvekuti vaimuziva. Zvinonzi Nebhukadhineza baba vake vanga vatori wesa ainzi Nibhobholeza. Vanhu vakapinda mubako, vakatora huni vakaisa kumberi kwebako vakabatidza kuti vafire mubako, tani kubatwa navo. That's how cruel he was. Signifying kuti there is a season yekuti ukasara, you will never be able to survive that season. It will be so hard on you. Zvekuti ucharitsvaga doi ravharwa. Andini zvere? Saka imbogona kuteerera mharidzo yatiri kuparidza pano. Takamira sana Loti tiri kudedzera kuti pane vana vasikana vaviri vausingaverengi vaunogara navo. Asi iwewe zvozvo haudi, unoda kuziva zvemweya zvausina zera nazvo. Takuziva kuti mweya uri kuti Mwari muri kumbotiini mweya. Ndosaka uchiona kuti dzimwe nguva Mwari vanonyarara paupenyu hwako. Usati vanonyarara nei? Kuzvauri kuabvunza hauna zera nazvo. Vakakupa shoko kuti iri ndio rinoita kuti ubude paura. Haleluya. But iwewe kwavari kuda kuabvunza kuti muri kumbotiini upenyu hwangu. Shoko ravo iri imi taurai. Are we together? Yet God has spoken already in your life. Hallelujah. So just know that we are in the time of the rapture. Time is the greatest enemy of men. But
As a human being, know that God has given you signs, and the signs we have seen. Do not let time deceive you to tell you that no. I always tell people that live your life as if Jesus is coming tomorrow, but plan your life as if he's coming in 1,000 years. Ronga se ari kuya in 1,000 years, but kamuraramiro rarama se ari kuya mangwana. Nekuti paanouya zvakanzi anouya sembavha. Kuna anogadzirira mbavha. Unotongosvika wotorara watozongoerekana foni hausisina, TV yakaenda, ndozvari kunzikana mawiri anoita mbavha. In the middle of the night, where darkness is prevailing, that's where I shall come. Are we together? Are we together? Say, my Father, as I begin to pray, oh Lord, help me to interpret seasons. Help me to understand your word. Give me the hunger of your word. Just open your mouth and just begin to pray for yourself and your family.